Yeah. So guys, zvakangooma kugara nemunhu ane bundu pamoyo. Murume wangu ane zvirikumunetsa. Arikuti ane bundu pamoyo. So anyway guys, munozwa zvinhu zvakadaro, zvinhu zvokuti munofanira kutaura sovanhu. Munyatsoonesana, muona kuti mungaite solution yepi, because one, it's just not easy guys kugara nemunhu ane bundu pamoyo. Hauzivi pamwe rinogona kutomuuraya guys, because it's just something else. So da kuti timubvunze tese pano guys, tionesane naye, tionesewo, because zvinhu zvacho one. So baby, ndiende kwaari. Hi. Hi. So dava tiratidzwo nange utiudzowo zviri pamwoyo pako zviri kukunetsa. It's been long ndine bundu pamwoyo pangu. Yeah, it's been long guys ane bundu pamwoyo pake, and right now tado tionesanewo nemafans. Maybe we can help you baby. Yeah, you can baby. Please do. It's been long. Bundu richindishungurudza iroro. Andishungurudza zvisingaiti, ende rakazvimba. Ende randinetsa zvokuti tinombotraya kurisvina nemuroora wenyu, asi rorodza kuti harisi kutombomira, riramba richizvimba. Musi rombodzikira rombozvimba, apa riri pamoyo chaipo chaipo. Mukatarisa kuti riri kuruboshwe, kana richiti ruboshwe tora kuopposite yerudyi, kureva kuti kuleft ndokune bundu racho riri kundai kundishungurudza. Saka ndobundu racho randinaro iri. Randishungurudza bundu iro, riri kurwadza samari, riri kurwadza zvikuru kwazvo. So guys, ndofunga nyaya mainzwa. Bundu iro ramushungurudza singaite, and mafunga mese maona pariri iri. Riri pamoyo chaipo. Yes, you all can see guys, riri pamoyo bundu racho. So yeah, zvinhu zvacho zvakangooma. Tichaona kuti tingaite sei. Thanks.